Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Munyengetero wokutenda ndichaverenga shoko ramwari kubva mubhuku ya Jacob chapter 5 verse 15 and 16. Kunyengetera wokutenda kuchaponesa unorwara, Ishe uchamumutsa kana akaita zvivi uchazvikangamwirwa. Naizvozvo revururai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe, nokuti kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba guru pakubata kwako. Hallelujah. Say I love Jesus. Saka pano apa tiri kudzidza kuti kunyengetera kwokutenda kuchaponesa unorwara. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. Kureva kuti kunyange ukanyengetera sei, asi kana iwewe usina kutenda pamunyengetero wako waunenge wanyengetera, hapana chinofamba. Anditika ndinoziva kuti wakanguri wanyengetera mukati muupenyu wako, but pasina chinofambira chimwe. Kutenda kwako kuripi muzuva ranhasi? Nokuti munhu unokutenda haagoni kutonga Mwari kuti why ini zvinhu zvangu musiri kuzvidavira, why ini minyengetero yangu musiri kuidavira, asi zvevamwe muchizvidavira. Kutenda kwako kuripiko muzuva ranhasi? Nokuti avo vaunoona ivavo secret yavo kana vachinyengetera, unoiziva here? Vanenge vachigara vachirevurura zvivi zvavo, vaine kutenda uye nokuvimba naMwari wavo pazvinhu zvose zvavanoita mukati muupenyu hwavo. Only one prayer chete, Mwari vobva vatovadavira. Why? Nokuti munyengetero wavo unenge uine kutenda mukati, uye vanenge vakachena pamberi paMwari vachigara vachirevurura zvivi zvavo. So one prayer from them, Mwari wokudenga anobva avadavira. Kutenda kwako kuripiko? Nai hama mudikani. Haleluya. Saka vazhinji vedu ngatizive chinhu ichi, kuti kana ukanyengetera asi usina kutenda, hapana chinofamba, kunyange munamato iwoyo uchiratidza kuva powerful. Haleluya. Nokuti kunyengetera kwokutenda ndiko kwega kunoponesa unorwara. Kureva kuti kunyange ukanamatira anorwara zvemhando ipi, uchirira nendimi asi usina kutenda, ziva kuti ndimi dzako panenge pasina zvadziri kubatsira, nokuti unenge uchinamata usina kutenda pamunyengetero wako. Saka ndimi dzako dzinobva dzava pasina. Haleluya. Say I love Jesus. Hapana chingagona kufamba mukati muupenyu wako. Anditika vazhinji vedu tinonamata chaizvo mukati muupenyu wedu, but after our prayers, after tangopedza kuti amen, tinoona pasina chaitika muupenyu wedu. Why? Nokuti munyengeterero wako unenge usina kutenda mukati. Hama mudikani, kutenda kwako kuripiko muzuva ranhasi? Haleluya. Nokuti kutenda kupira zvinhu zvose kuna Mwari, uchiudza Mwari, uchigara uchichema kuna Ishe Jesu Kristu uine kutenda. Haleluya. Kupira Mwari zvinhu zvose, uchizviudza kuti Mwari ndo vega vanoziva kana nguva yavo yakwana yokuti vandiropafadze, zvinhu zvichachinja mukati muupenyu hwangu, uchizviita usingatonge Mwari. Haleluya. Say I love Jesus. Vazhinji vedu tinoona sokuti Mwari havazi pakati pedu. After tapedza kunamata, tichikumbira zvatinenge tichida kuna Mwari mukati muupenyu wedu. Haleluya. Nokuda kwokuti tinenge tisingaone results after tapedza kunyengetera, ndiri kuti kutenda kwako
kuri piko na yama mdikani muzuva nasi. Nokuti kunyengetera kwakutenda iko kwega ndiko kuchaponesa unorwara after wanamata kana uine kutenda. Mwari vachamusa unorwara nokuda pomunyengetero wako wokutenda antitika nayi amamdikani. Haleluya. Usaura moyo kunyange zvinhu zvikarema sei. Usaura moyo kunyange zvinhu zviome sei mukati muupenyu wako. Ramba wakatarisa pamuchinjikwa, ramba wakatarisa pana Jesu, uchinyengetera uine kutenda, uchigara uchireurura zvivi zvako. Hama mudikani, ndinokuvimbisa kuti Jehovha vachakurangarira. Hama mudikani, pana Jesu hapana chinoramba kunyange zviome sei. Pana Jesu hapana chinoramba kunyange titambudzike sei. Kutenda kwako bedzi kuna Jesu Kristo ndo kunozarura magoni. Kutenda kwako bedzi kuna Jesu Kristo ndo kunokuzarura nzira. Hama mudikani, kutenda kwako kuripiko muzuva nasi. Saka isusu seva Kristo kuti tiite zvinhu zvinounza results mukati muupenyu wedu after tanyengetera kuna Mwari. Bhaibheri shoko raMwari pano apa riri kuti reururai zvinhu zvenyu. This is the first thing yekuti uite mukati muupenyu wako anditika naye hama mudikani. Haleluya. Chechipiri, usati waenda kundonyengeterera umwe munhu iwe pachako tanga wareurura zvivi zvako anditika naye hama mudikani. Tanga wareurura zvivi zvako uchiudza musiki zvose zvawakaita mukati muupenyu wako, uchikumbira nyasha kuti Mwari vakuregerere zvose zvawakapara mukati muupenyu wako. Uri kunzwa here secret iyi yekuti munamato yenyu idaviro naMwari mukati muupenyu wenyu? Uri kuzvinzwa here izvi? Please hama mudikani, teera izvi. Ndizvo zvingakuyambusa chete, ndizvo zvingaita kuti munyengetero wako unzwikwe naMwari mukati muupenyu wako. After wadaro, chienda uchindonyengetererawo mumwe munhu anditika. Uri kunzwa here izvi hama mudikani? Uchaona nyasha dzokudenga uchidziona mukati muupenyu wako. Munhu wega wega wauchanyengeterera uchimukumbirira nyasha kubva kudenga uchadziona nyasha. Kana uri munhu anotanga areurura zvivi zvake otanga achena ochienda kundokumbirira vamwe nyasha, uchaona ruoko rwaMwari mukati muupenyu wako. Vese vachakumbirira nyasha vachaona ruoko rwaMwari, nokuti iwewe pachako unenge wakachena pamberi paMwari. Hama mudikani, Mwari wokudenga vari pakati pedu. Mwari wokudenga vanoda kuti tiite zvakanaka. Mwari wokudenga vanoda kuti tive vana vakatendeka mukati muupenyu wedu. Haleluya. Kana wadaro woinda uchindonyengeterera umwe munhu anditika naye hama mudikani, uine kutenda kuti agoporeswawo nokuda kwemunyengetero wako, nokuti unenge uine kutenda uye wakachena pamberi paMwari. Saka munhu iyeye after wamunyengeterera achaona ruoko rwaMwari kuburikidza nomunamato wako. Haleluya. Saka munhu iyeye anobva aporeswa nokuda kwako. Zviri kunzwikwa here izvi hama mudikani? Haleluya. Amene kuti ndiri kuparidza neshona here muzuva ranhasi? Uri kuzvinzwa here izvi? Nayi hama mudikani, teerera izvi zvingakuyambusa. Teerera izvi zvingaita kuti chinamato chako chikure kana ukava nokutenda mukati muupenyu wako, kana ukagara uchireurura zvivi zvako mukati muupenyu wako. Haleluya. Nokuti shoko raMwari riri kuti kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba pakubata kwako. Haleluya. Kuva munhu wakarurama pamberi paMwari ndo kunge uri munhu wareurura zvivi zvake akachienda kundopfugama pamberi paMwari akachena. Haleluya. Nokuti shoko raMwari pano apa riri kuti munyengetero wokutenda une simba. Please. Haleluya. Une simba chaizvo. I believe kuti uri kuzvinzwa izvi zvandiri kutaura muzuva ranhasi. Munyengetero
wokutenda une simba. Haleluya. Wayi nokuti munyengetero wako unenge uine kutenda mukati, saka pese paunonyengetera unoona zvaunenge uchikumbira kuna Mwari zvichizadziswa nokuda pokutenda kwako. Haleluya. Namata uchiti Ishe ndinokutendai muzuva ranhasi nokuda kwechipo choupenyu chamunongondipa zuva nezuva mukati muupenyu wangu pasina muripo. Haleluya. Say I love Jesus. Nyengetera uchikumbira nyasha mukati muupenyu wako kuti Mwari wokudenga wangwanimba uchikuchengeta kunyange wakaipa achida kurisana newe. Haleluya. Namata uchiti munyengetero wangu Ishe kubva muzuva ranhasi uchava wokutenda uye ndichatiza kuita zvivi nezvose zvingakugumburai. Haleluya. Namata uchiti muupenyu wangu kubva nhasi Jehovha zvichienda mberi ndichava mwana wenyu achava nokutenda pazvinhu zvose, ndichivimba kuti nerimwe ramazuva mhinduro yangu ichavuya hayo kuburikidza nokutenda kwangu nezita raJesu. Ropafadzwa ama mudikani, zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince.